Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice nokuzanya dzese dzikuitika matumano ose enyika nematumano ose social media. Timire tenge tichikudzai panapa dzosuwisa, dzosekesa, dzonyadzisa, dzinoita sei, and tikadupedza muna matosa dziri chipora. Nhasi tauya nenyaya inosuwisa kwazvo, iri kusuwisa kwazvo muruzhinji rwese rweZimbabwe, and tauya nenyaya inosuwisa boys. Nhasi taona nyaya yekugweru and yamangona imwe foto yacho yandaisa kwe nyaya yekugweru boys kune vana boys vatsvira munhingirini mukombi school run boys ingachitakura vana vechikoro. Saka vamwe vakwanisa kutiza ndizvo, vamwe havanongoziva zvinoitika nomboitika tsauro, vamwe vabatwa necrossfire vari mumoto imomo, vamwe vakwanisa kunhingirini kupoya nepamawindo, vamwe but 7 ndo vazoitawo chii vazoitawo munyama vakatsvirwa varimwo mukati. Hanzi chakonzesa moto kufungidzirwa kunzi ijerikeni, but amen ma-investigation achiri kuitwa. Saka isusu toti urombo, tine urombo kune mhuri dzakashayikirwa, tine urombo. Isu tinongoti kunewe makombi masikuru ana ngavagadzisise mbuta dzavo, waite make sure kuti zvinhu zvese zvakaringana, because tarasikirwa nevana vadika. Saka munoti chii? Tiudzewo mafungiro enyu muchi comment section. My name is Party Twice. Don't forget to subscribe. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.